Ndinoitwa Grace Musa, ndoshandira muCalvary Market, musika unotengeswa zvechinyakare mari. Maziviro angu, chino munhukadzi anoti akaroorwa anoenda nechinu paanondopa mvura kuna natezvara nanamwene. Aienda nechinu sechino ichi kana seichi chinenge chakarukwa. Muroora ainzi auya nechinu chakapfeka. Kune mamwewo mati ukaenda nechinu chakadai, unenge uchinzi wauya nechinu chisina kunyatsokwana, chino chisina kupfeka. Muchinu umu unobhoilisa mafuta edu ecooking oil, ndoawanoisa mukati, ndoanozorwa paunopa ana atezvara nanamwene mvura unenge waroora. Zvaizoti kana munhukadzi achinge afa, iye akauya nechinu mumusha menyu, chikashayikwa panogoverwa mombe dzake, maitoripiswa mombe inotsika chaiyo pamusaka pekachinu ikakaka. Zvasiyana hazvo namazuva ano, vanhu vakuti takunamata, vanongoendwawo nelotion dzavo, mavaseline nemabhaketsi. Asi kare waitoenda nemvura yako negate rako raunoisira mvura nechinu chako chinenge chakarukwa. Kudai chivanhu chedu takangozvarwawo zviriko kuti munhu ukaroorwa unoenda nechinu negate rako, chino chinenge chine mafuta anozozorwa nevemumusha mawaroorwa. Zvinhu zvatakangokura zviriko, vatangozviteedzerawo. Nemamwe marudzi zvichiriko, vamwewo ndo vakuti taakunamata, asi kune vamwe vazhinji vari kutouya vachitozvitenga, vachitonozvishandisa. Chinhu chandakabata ichi, vakare vaiti zvimadende, vakaisira zvinhu, vaisira fodya, vaigara mumba, vachizokurira kuisa mune chinhu chidiki chifamba nayo. Pafodya iyo vaitorera imomo vachiita nhiko. Iyo dzaiva nhiko dzekudhaya dzaishandisa vakuru vedu. Vamwe vari kuzviita, vamwe havasi kuzviita nenyaya yekuti vakupinda machechi avo, vakuziva kuti rasai chivanhu, vakuita zvechechi, icho chivanhu chiripo. Chinu chakangofu ibudzi rine anenge ari mumunda aya, handiti? So paanokura aya, type anozobuda kuita chinu ndeaya anenge akomba, ekuti anenge asingachadyike, vanozoibva kusvika asimba kunze. Tozomatora, tobvisa zviri mukati, chozongosara chakadaro chakuti unoshanda mabasa. Chine chichishandiswa zvakasiyana. Chinu chinoshandiswa zvakasiyana siyana. Vamwe vanoshandisa kuisa mvura, vamwe vanoshandisa pahuroora, pakunopereka muroora paya, kuti chinoswa mafuta. Vamwewo ndo vanongoshandisa mumang'anga, mungozivawo zvino zvemazuva ano. Vamwe vanoshandisa kunonodidi, zvakangowanda. Chinoshandiswa kuisa fodya. Kana uchida kuisa fodya, unotanga wa unongoisa fodya mbichani, wobva wachibika chakadaro kuti chizonyatsoita chakadai. Hachiite kuisa fodya because fodya haiputike, inenge yakunduka. Saka chine chida kuti paunoda kuisa fodya, unotora fodya shoma, woisa mukati momo, wobva wabika zvakadaro. Paunochibika chakadaro, pachinotora hwema hwefodya iya, chinenge chakuchiita kuchibikira chine fodya nekuchengetera. Munhu wechidzimai, vamwe vanoshandisa kuchengetera mafuta, ndo zvandonyanya kuziva, kuchengetera mafuta. Vamwe vanozvishandisa pakunoroorwa paipai, pakuti chine mafuta, unozora mafuta kumunhu wake, mazira anoita.